rangu ndinonzi Salika Feso. Ndakasungwa ndiri pano paMutare Remand. Ndakasungwawo nemhosva yekutengesa madrugs. Saka ndanichikumbirawo hama dzangu vekwakafesu vari kunyazura kwaRusape vari muno maMutare. Ndachikumbira muye kuzondiona wemachurches wemakambani nekuti tine dzimwe hama dziri muno mukati vasina kana nehama dzinovashanirawo. Tine family week kutanga musi wa6 kusvika musi wa12. Ndachikumbirawo kuti muye kuzotionawo kunyange wechicken slice chaiwo. Ndachikumbira kuti muye muzotionawo tinenge tichidawo kumborefresha pfungwa. Tatenda. Makasembere muri Zimbabwe zita ndinonzi Tapiwa Nashe Chandivandirira. Tiri kukukoka iwo ku family week program iri kuitwa kutanga musi wa6 kusvika musi wa12. Makasununguka hama neshamwari kuuya muchizosangana nehama dzenyu muchitaura nadzo pachena nguva yefamily week vanenge vachikumbira ruregerero pasi pedingindira rehabilitation program. Makasununguka kuuya muchizoona nehama neshamwari dzenyu nemachechi nevamwe vose. Tokukokai kuti muuye muchishanya kuti tichizotaura nehama neshamwari dziri mukati meusungwa tichionesana nadzo maererano nemararamiro adziri kuita dziri mukati meusungwa uye nemararamiro amuri kuitawo muri kunge kunze. Ndonzi Denzel Thompson ndobva Gold West Mpenalonga. Ndokukoka iwo hama dzangu neshamwari kuti muye muchindoonawo pafamily week chitangawo date 6 April chipera 12 April. Ndokukoka imese mashamwari anoda kundoonawo nevabereki nehama dzakasiyana siyana muya muchindoona kana munawo tatingori tese tichipemberera muone wanin'ina nehama dzechidiki dzimwewo dzinoda kundoona rutenda hangu. Pane here dzimwe hama dzaunoti dzinofanirwa kunge dzitori pasi pangu kushota? Hama dzinofanira kunge dziripo mama nababa nehanzvadzi. Hamuna bhebhi here? Mabhebhi takatosiyana nawo takatongosungwa zvazvatodhakwa zvatinodaiwa izvozvo rikaitozvibvise mupfungwa. Asi unokona kufanirwa kuvakoka kuti vauye kavazokuona asauchawadi. Nini angofila kuti sezvo ndaa mukati menzvimbo ino nekuti vamwe vasikana unombowanzwa vachidhiskasa nekuonesana saka mbacho ndotoona kuti ndingadomanikidzira vanhu vacho hazvichaita, asi kana zvichiita anokwanisa kungoya unondoona. Saka uri kukoka munhu wese? Ndikukoka munhu wese anongoda unondoona, anongoda kundoona nevamwewo mafanzi anoda kundoona anofanira kuuya achindoona. Saka unoti kudii namufundisi wamafundisi ngaauye? Mafundisi ngaauye, mafanzi anoteererawo music dzangu ngaauye kunondoona. Munhu wese anongoda kundoona chete. Ndoda nevamwewo vataingotamba navo vamwe vatakangotanga kulinga navo kuti vabva tazosungwa uyai muchindoona. Zvakanaka. Molweni Vandase, igama lam ndiyiyonela Khundai, ndilapha eMutare Remand, ndibanjiwe. Besicela nibuye nizosibona sikhona apha, singabantu abangenabantu abazosibona. Besicela bakwazi ukuzosibona. Ifamily yethu iqala ngomhla ka-6 iphela ngomhla ka-12. Ixesha ngu-9 to 3. Enkosi kakhulu. Tinokukoka kufamily week hama neshamwari moya tichionana tichiisa musoro pamwe chete. Kune dzimwe hama dzine dziri panyika yepanze dzatine takatadzirana nadzo, ndo mukana wekuonana tichitaurirana tichinzwisisana tichiisa musoro pamwe chete. Tozoti netakakutadzire panyika yepanze ndo nguva yekunge tinge tichitaurawo tichiregererana uyewo kubudikidza nekusangana pamwe chete munenge tichigarawo tichitaura hama neshamwari newana kuti tisike panyika yepanze tichigara tichitaura. Kuzi munhu atadza zviri kuti munhu abva araswa. Munhu kana achinge atadzwa munouyawo mupe umwe mukana wekuti totaura tese. Pane mamwe mabasa akaipa tinenge takaita panyika yepanze, mamwe mabasa akaipa wanenge usino mapara. Saka ndokugarisanawo pasi tichionesana tichitaurirana. Tichakukoka kubva musi wa6 April kusvika musi wa12 April tinge tichipemberera hama neshamwari zvese zvinenge zvichiwanikwapo, kufara, kupembera. Panenge pasikadikani kusuwa, panenge pachidikana kupembera. Saka tichakutendai tichikukokai neuwandu hwenyu hama dzatakasiya panyika yepanze. Isu wana takatadza zviri mukati meusungwa tiri kukumbira mumwe mukana wekuti muye musi wa6 April kusvika musi wa12 April tichifara tichipemberera tichigara pasi wana wabereki hama dzose tinenge tichikokai muchiuya. Munhu akanzi atadza zviri kuti araswa tinokutendai nekuuya kwamuchaita. Tatenda hangu. Zita ndozita Mapingo. Zimbabwe Prison Correctional Service Manicaland Province hinokukokai mose
kuti kubva musi wa 6 kusvika musi wa 12 ichange iri family week, nguva dza 9 mangwanani kusvika nenguva dza 3 zuva rovira. Uyai titandare nehama dzedu paMutare Farm Prison neMutare Remand. Imwe woye, mhanyai tisangane.